Can you try not to use emotions? Tuda to unatsotauri vanhu vakubatsire vanhu vanyatsonzwisise nyaya yako vanhu vakubatsire. So can you try by all means can you try by all means kuti unyatsotsanangure zvakaitika usingashandisa mugore ra 2017 ndaita zvekuchinja mari mumarondera parengi yeHarare pamatoireti apo. Saka ndaive nemukomana wandaidanana naye wandaifambidzana naye munguva iyoyo. Saka dzimwe dzenguva ndaiti kana zvinhu zvaoma ndo wandaienda wombonondipawo mari ndomboitenderedza ndozomudzosera. Asi pamwe pacho aitoramba futi kuti ndimudzosere achindijega. Saka akazosvika nguva yekuti uri kuda mari. Vandamuti ndikuda mari. Akanditi asi kana wati ndakuperekedza kunoita kuti uite mari kunoda munhu ane hana. Ndobva auya akasvika pamba ndofunga kuma5 kwabva tapinda murodhi. Takaenda nekwamutoko. Takasvika kunyamapanda ndabva takrosa border. Ndobva taenda ndayebva azondiudza kuti kuno kwatiri kunonzi Kutete. Tasvienda kwaya takaenda pamwe pamba patikaenda paiita kunge pamba pasingagari vanhu. Because pamba pakangovakwawo zvimwe zviya zvekuti kunge pakavakwa tingati madumba. Saka tasvika pamba paipai tiri kunze kweyadhi kwabva kwaita voice rakataura asi rakataura nechimosikeni. Ndakazoona umwe wangu akunditi zviri kureva kuti ngatibvise bhutsu. Ndopatakabvisa bhutsu vatadzisiya kunze kweyadhi. Saka iye akabva anditi zviri kunzi ngatipinde hedumba asi tikufanira kupinda nekumashure. Takatarisa kwatakabva topinda. Pinda nekumashure tasvika bva tagara mudhara weyanga arimo akabva ataura futi nechirudzi. But chirudzi chake chaakataura uye akabva andiudza zvikureva kuti ari kukuvhunza kuti uri kuda mari here. Kwabva ndati mari ndikuida. Ndobva ndanzi alright. Ndine zvinhu zvangu zvandichakupai. Zvinhu zvandichakupai izvi ndoda kuti muzvishandise nemazvo. Asi kana ndakupai zvinhu izvi mukange makubva pano muchidzokera kwamunogara musataure nenyaya yepano kana yezvinhu zvese zvaitika pano. Munofambawo muchitaura dzimwe nyaya kusvika madzokera. Saka ndanga ndapiwa kamwe kanhu kaita kunge kamuchinjikwa so kakari kemiti yakavezwa kari kamuchinjikwa. Asi pakati pako pakanga ine mabeads kaine zvituma. Mamwe mabeads anga ine black, red, mwakaita kunge silver. Takangofamba rodhi yese tichitaurawo nyaya dzimwewo asi ndandine kamwe kahepi kanga ari extra kekufarira mari. Komuna ibva nditi uite nemazvo zvese zvataura. Because takanga tanzi usiku kuma10 ndinofanira kuenda pamakuwa ndisingaziva asiri hama dzangu pasina kana ndoziva ipapo. Ndoenda neka10 cents ma10 cents twakudhara tiko brown tato ndonoisa kamushonga kaike pamusoro pe10 cents ndotenderedza nehupfu ndotaura zvandikuda. Saka usiku hwacho neho kubva kuma10 11 ndandapinda murodhi ndaenda kumakuva. Ndakaenda kumakuva ekuzasi uko kwameki uko ndokwandakaenda kumakuva kwacho. Ndasvika ndakatoswa nopfugama pakati pemakuva. Kwabva ndaisa 10 cents. Mukomana ndiye akandiperekedza asi akasara kure nokuti kwangu kwadoka. Akasara kurodhi hana kusvika pamakuva pacho pandaiitira. Kwabva ndaisa 10 cents pasi. Ndobva ndaisa kamuchinjikwa kaika pamusoro. Bva ndatenderedza nehupfu. Bva ndataura mashoko andakanditaura nokuti ndakanzi unosvika usikowombera. Woti pamusoroi ndauya kuzotsvagawo wekushanda naye. Ndauya kuzotsvaga anenge achindishavira achinditsvagira mari. Ndobva ndaombera ndobva ndasiya ipapo. Ndozvandakabva ndangoita. Ndobva tadzokera kumba tikandomukira futi makusenseni. Vanhu vese vasati vamuka ndonotora futi kanhu kangu ikako. Komana yakatondifonera futi kuma3 4 achinditi hande ndikuperekedza uchinotora mushonga wako. Kwabva andiperekedza. Vandasvika paipai. Ndasvika vandasikowombera ndichiti ndauya kuzokutora kuti ndinokupa pekugara pauchange uchigara uchindishavira uchinditsvagira mari. Ndobva ndaombera ndatora kamushonga kaikai. Kwabva ndadzokera mumota. Vatadzokera kumba. Ndakasvika futi ndikaskoita zvandakandiita. Ndikasikotora mbiya yangu yemuti yai. Kwabva ndaisa hupfu pasi. Ndobva ndaisa kamuti kaikai pamusoro. Ndobva ndatanga kutaura ndichiti pano ndipo pamusha pako
ndo pauchagara uchindishavira, asi ndinoda kuti uchindiudza zvaunoda kuti ndikuitirewo ndisakukanganisirewo tigarisane zvakanaka. Ndobva ndaombera, ndobva ndatovhisa plate yange isisina basa, ndobva ndakaisa pasi pemetress, kwabva ndarara. Manheru ndakarara, ndakabva ndarota ndichinzi mari yauchamuka iripo, mari iyo unofanira kuidya ne1 day. Hauna chinhu chinobatika chaunofanira kubata, ndiye kudya chete. Ndobva ndapepuka. Makuseni acho kwaedza, ndakatomuka ndataza pasi pemetress yangu, ndobva ndatoona paine mari. Ndakaona paine mari yanga iripo, pamba ine 5,000 yanga iripo. Kwabva ndamuka, ndaitofanira kukasika kubuda kuti mari yaipera. Ndatosiya vana vangu ndakugadzirira chikafu. Ndakatanga kuenda pamashops epadombotomo, yanga iri Saturday. Ndakatanga kutenga doro, chitengera munhu wese ari mubhawa. Ndangosvika kuti handikuda kutengera munhu wese ari muno mudoro. Ndakatenga doro racho rapera, apa mari ndandichiri nayo. Ndobva ndatoona kuti panapa ndikaita zvekutamba mari yacho naiperi. Ndopandakabva ndaronga rwendo rwekuenda kuHarare. Kuenda kuHarare kwandakaita ndakatoita zvekuhaya taxi yekuenda nayo kuHarare. Mota yabva yanditakura yabva yanondisiya, ndakasvika pane bhawa rimwe rinonzi. Ndikasvika pakazara futi, nekuti pamba ine tumashoshoto andiripo. Bva ndangosvika ndati kune musikana anga ari mukati aitengesa. Ndamubvunza ndikati doro rekesera uinaro riri mumafiriji nerisiri mumafiriji zvese. Ndikuda kungoblessa vanhu vari panapa because apa panapa pari kunakidza ndere mari. Musikana yabva andiudza ndonga doro rese rari mumeme rakanzi 2,500. Exactly 5 minutes to 12 ndopa ndakaona kuti zvoshiwa mari handisisina. Saka ndakatanga ndapinda muroad ndichidzokera kumarondera nekuti ndasingatenderwo rara ndisiri pamba. Ndadzokera kumarondera. Ndisvika kumarondera ndichibva ndarara. Ndakarara kudaro ndopa ndakarota ndichinzi izvezvi ndakukupa mari, asi mari yandakukupa yakawanda. Ende mari iyi unofanira kutenga zvaunoda zvine musoro. Ndarara. Kuchiedza makuseni ndakanotarisa pasi pemetress yangu. Ndikaona pasi pemetress yangu paine mari yanga iripo. Mari yanga iripo yaitosvika zvekuma 30,000-40,000. Ndobva ndamuka makuseni ndobva ndatora mari iyayo. Ndatora mari ndobva ndakatobuda nevana vangu. Kuda nevana vangu ndati chekutanga ndoda kunotenga mota. Ndochinhu chekutanga. Ndatsvaga umwe makanika, pane umwe makanika wandaitambawo naye. Ndaenda naye kuHarare. Ndobva anondisarudzira Benz, ngari big badge. Ndatenga kudaro ndadzoka mutown. Ndasikuonana neumwe munhu ane building anorendesa. Ndikati ndikuda pekuisa boutique yangu. Kwabva ndapawana pekuisa hembe. Saka kuswera mangwana acho ndatokwira ndege. Ndaenda kuDubai ndanohodha. Ndadzoka nazvo business rangu rakatanga kufamba zvakanaka. 2018 apakati. Mwana wangu akatanga kungorwara wekutanga wacho. Anga ine 10 years. Akatanga kungorwara zvinhu zvandisinganzwisisiki. Achingogwina achidonha masiriri, achiita sei. Zvinhu zvandisinganzwisisa. Anombotora nguva mwana ubva afa. Mwana uya afa. Taenda unomuviga. Manheru patakadzoka ndadzoka kumba kwangu vanhu vatoparara. Ndakaona mumba mangu mine hari yanga yakazara ropa. Ndobva ndambovhunduka pekutanga. Semunhu aidawo mari, aida kuti zvinhu zvake zviite. Ndangodzikamisa hana yangu. Ndobva ndagara. Saka ndakabva ndazoti rimwe zuva ndakarara. Kwabva ndanzi zvoni iwewe wakufanira kuita mhiko yekurara nevarume vakawanda pazuva. Varume vakawanda ivavo kurara kwaunenge waita navo ndokukuya kwemari yako. Asi unofanira kutagetawo vanhu vanenge vanoratidzawo kuti vanenge vane mari. Ndokutowandawo kunenge kuchiita mari yako. Nditanga kurarama upenyu ihwohwo hwokuti pazuva ndaigona ndarara nevarume 4 kana 5 pazuva. Zvinhu zvichiendeka, zvinhu zvichifamba. Ngati 2019 ndanenda kumahodha, ndanenda kuZambia. Ndatomuroad kudzoka, ndatoti darike ibhodha, nandafonerwa nemunin'ina wamama wangu uya anogara kwaMutare. Ndiye akabva andifonera. Achiti iwe tiri kutira foni yako yange isiri kuita pesa paenda. Ndikati ndandabuda
inga ndakataurisa ndataura kumba wani kuti ndikuenda unohodha zvikanzi mama wako washaya. Unoziva ndakanzwa mudumbu nzwa kupera pawa kuti mai vangu kana vashaya nokuti ndokwandaimbopoota ndichisiya mwana wangu kana ndichibuda. Ndakatanga kunzwa zvimwe zvinhu zvisingaite. Ndakafamba ndobva ndauya ndisvika mumarondera ndichitora mota yangu ndichingosiya staff yangu kushopu vandavhara ndobva ndaenda kukumba. Vandatosvika pavanhu vatoungana vandatenga chikafu chese chaidiwa panhamo zvese zvaidiwa hama dzaida unotorwa. Vatachema mama vachivigwa vanhu vachiparara. Chidzokera kumba ndakasvika hariya yazara futi ropa bozi yanga yaguzazizazi svika hariya yazara. Ndopa ndakatanga kunzwa hana yangu kurova kuti saka inini ndindaurayisa mai vangu kai nonzwa kuti hana yangu yekurova ndandisisina kugarisika zvakanaka. Ndobva ndatanga kugara zvangu pamba pai but pfungwa dzangu dzanga dzidzane kamwe kakubatikana kekuti ndati ndikazvifunga kuti ndaurayisa mai vangu ndairwadziwa mwoyo wangu wairwadza. 2020 futi hariya ibva yatanga kupera ropa. Ndakatongoona hanzvadzi yangu asvika achimhanya. Ndikati kochii? Zvikanzi dhedhi vashaya. Dhedhi vashaya vasina kurwara vava vachirwara here kusemisira ndudzo kuti dhedhi vari kurwara. Zvikanzi aiwa vangodona makuseni vangodona pavheranda vachibva vafa. Hama dzangu ndakarwadziwa zvekurwadziwa zviya zvekuti unoziva kana uchinyatsoziva kuti inini ndindi kukonzeresa zvinhu zvikuitika muupenyu hwemhuri yangu unorwadziwa. Asi kuti ndizvitaure zvakanga zvisingaiti nekuti vakoma wangu hanzvadzi dzangu vaindiponda. Vandangoenda kunhamo kuya ndakangozvishingisa. Vanoenda kunhamo vandangoita zvandakaita pakafa mama ndo zvandakaita nekuti vanhu vanga kutoziva kuti ndine mari dzangu munhu ane mashopu plus ndakazenge ndavhura kamwe kabhawa kana ndavhurawo rimwe kamwe kabhawa kwarusape uko. Saka vanhu vaitongoziva kuti munhu ane mari dzake bhizinesi rake riri kutenderera. Kasi chainge chakunetsa hama dzangu ndechekuti ini ndine mari sei ndichiti kana vakandikumbira mari handivape mari ndinovatengera chinhu chavanenge vachida. Saka rimwe zuva tatogara ndingapa patopera gore yange yato 2021 kwabva pauya pakatanga kuuya makuseni hanzvadzi yangu achitada unorejista kunyora. Kwabva ndati uraiti mukoma ndiri kuuya kuchikoro kuzoita sei kuzobhadhara mari yacho. Zvanzi aiwa ndipei mari yacho nandinorejista. Vandatsika madziro mandaramba anaumba mari. Saka chikazoitika ndechekuti hanzvadzi yangu mari akanga aiona painga iri kwabva aita yekuba mari iyayi vatora mari iyayi ndobva aenda asi hana unobhadhara mari yake yekunyora akatoiba akanoitawo zvimwe zvaakaitawo. Ininiwo pandakadzoka nenyaya yekuti unenge usina kumbokuverenga mari yako handamboziva kuti atora mari. Vandatoenda kuchikoro kwake vandanobhadhara mari dzaida kubhadhara vandadzoka vandagara. Saka papera 2 days hanzvadzi yangu akatanga kuita kunge munhu ari kungorotomoka kunge munhu ari kupenga achitaura zvezvo zvokuti aingoti akanditarisa kutanga kuseka achitaura nyaya dzacho dzandisinganzwisisika. Saka ndopa akazongoti hauna kushaya mari yako ndakatora mari yako. Ndakati mari wakatora mari pai? Zvikanzi ndakatora mari pai. Vanhu muti next time usapota uchitora mari yandie ndisina kukupa. Asi haana kupora akaramba achingodara kutoita zvekudonha masiriri achiita sei. Hapana kumbopera kana wiki akabva afa. Apa musi wakataura nyaya yekuti mari akatora mari vanhu hama dzamama nedzimwe hama dzakanga dziripo. Saka vanhu vakabva kutanga uchindisuspekta manje kuti sei uyu atanga kupenga nekuti atora mari. Ndobva vati takuda kufamba semhuri. Saka inini zvekufamba zvandisingaiti because ndaiziva zvandakabata. Kwabva vafamba semhuri ndikunga kwavakafamba ikoko vane zvavakanoudzwa. Saka pane vamwe vacho sekuru vadiki vandaiwirirana navo pakaenda vamwe kunofambayo vakaramba kuenda vana kuenda vakatouya ndikaswera navo kushopu vachitondiudza kuti vanhu vanenge vachitokufungira vanhu vanorwadziwa chichi. Saka pasina kumbopera 2 days mukadzi wasekuru uya akabva arwara. Mukadzi wasekuru uya arwara kudaro sekuru vangu bva uya kushopu vachida mari yekuti vanorapisa. Saka ndakangovarairwawo sekuru uya ndavapa mari mumaoko ofuchi ndandakanzi ndisape vanhu mari mumaoko. Ndavapa mari mumaoko sekuru vangu vaya vachibva vaenda kuchipatara kuenda unobhadharira mukadzi wavo. Mwana wangu mudiki wacho nane 4 years mangwana acho akabva angomuka futi achiita zviya zvakaita hanzvadzi yangu yaikufa zvokutanga kudonha masiriri kuita sei zvinhu zviya zvakabva zvandibata. Saka ndakambofambawo ndichiendawo kwandakaenda kwandaida unobatsirwa.
asi kwese ikoko kwandikaenda wakati hatigoni kubatsira, unofanira kudzokera kwawakapiwa zvinhu zvawakapiwa, ndokunhu kwega kwaunogona kubatsirwa. Ndopandakafunga zano ndikati chirege ndifonere mukomana wangu uya akandiendesa ikoko. Kwabva ndamufonera, mukomana akatotanga kundituka, akandituka, siyana neni, iwe unonyanya kuda mari sitere kune makaro nemari, hapana chinhu chinouya chemahara, kana wakatokanganisa mhiko yaye kwako. Taura zvakawanda, ndobva atokata foni. Akata foni kudaro, bva ndafona futi, bva ndatona foni yaye chato. Saka umwe musi ndakangofunga ndakagara ndikati zvinhu maomera hazvi kuramba zvichiita, zvinanhangu nditese ndidzokera hangu kwasekuru vaive ndende ndinotaura navo. Ndapinda murodhi vandaenda, ndasvika ikoko sekuru vaive wakabva wanditi ndisati ndatombopinda ndichitori kunze, obva wanditi wakakanganisa mhiko, handina mabatsiriro andinogona kukuita. Ndikuona kuti wauya nenyaya yekuti uda kubatsirwa kuti vanhu vekumba kwenyu vapere, asina handina mabatsiriro andogona kukuita nekuti wakakanganisa mhiko. Wakatosviba, usapinde muyadhi mangu, nondisvibisira matara angu, dzokera kumba. Saka mwana wangu uya nanhasi achiri kungodonha masirira, achiri kungoita sei. Chinhu chandasarurwa nacho pamari yandakaita ndakasarurwa nemota chete nemba. Shop, mabhizinesi ese nemari dzese dzandzirimo zvakatsvira imomo, zvakabvira imomo. Saka chinhu chakundinetsa ndechekuti kumba kwacho hakucharariki. Hari iya yakazochinja kuita chimhuka, chakaita chikitsi chihombe so. Chinototi pakati peusiku chinoya mumagumbezi chiti choda kurara neni. Mumba macho hamuchararike, mwana ari kurwara, mashopu akabvira, chimhuka chiya chine chidhimanda kundita mukadzi everyday.